Zvanafamba vachishanda kwemakore angasvika 15 vachishanda vakasvika vari mudiki vachikudza mombe kaziso zvakawanda kuita kwapatrakta uinoite zvese zvakanaka zvakadaro. Gore rapera muna August ndakashekerwa namubaba wangu baba vemwana madzimai avo avo baba vachindisira mhuri muna August rapera muna July taurai mamiriro enyaya takapa mwana mupamiri muna August end of August akanonyengera mwana uchirema baba aigara ipapo mwana anorwara nemakumbo anorwara futi nepfungwa tikati akaenda anonyengera mwana ipapo pasina vanhu pasina vabereki akavata naye akapa pamiri wanzorisha mwana ane mwana wake awo shu bambo wanzorisha mwana chokwadi ere chokwadi mukadzi momudai ane makore mangani musana nemakore mangani mimba unoida ere ndeyako dzina yako unomudai hausitora advantage nokuti idari unonga ugona kuma zvese kuzepera nezvitaura unongapedzimyaere unopedza vamama iwe waiti kudii taurako urumba rimero namadombo nadaira kusubvunzwa wati mukadzi unomuda saka mchimbuda muno muri kuenda mese umba ozi munhu wamuda uchengeterwa nomunhu apa unotaura zvemunzi wemimba yadhokasi mukadzi unomudai because pane zvinhu zvekuda mimba madzimai usingadi iwonga mukadzi here haizwa iweyi hauchadzokera zvatunira mubvunzi kugara naye ukumudai asi takubvunza kutoma vati mukadzi vamuda kutya takubvunza ifiriibvunze zvino andikuda mukadzi unomuda here mukadzi uchigara naye kupi sona mambo ayo mukadzi unomuda here iwe topindura ngozi panapa akarimisa kuroora muna juni ari kuroora mimba here kana mukadzi ngozi ini handisoti ngozi tikazomenda tokunonovhura bhailo rinovhura taura pachena rikutaura pachena pamusana tokutora advantage amunhu avaita asi anorarama nourema so ipapo ndinoti pabati mimba ndaichishandisa kana usingadi kuda pachena tochipinda mubhuku redu rei unotichengetedza isusu mitemo yedu yemamusha pakataurira kuti chii akwanisi kuchengeta batsira chi saka iwo kunzwa sei nyika yazara varume matsotsi bana zvipachena mukadzi namukadzi bana arikufungwa dare richatei ari kukubatsirai here kubva pamakataura nasabhuku kuchengeta sezvikawirirana kudarira murume wangu hasati takawirirana nasabhuku vamarufesani akati musi wechipiri zviya nemari kuti mwana abatsire kuenda kuchekapu
agone kuenda kwadhokota kwaane medical record yake kwaanogara tirapoti haangazombouya kune basa renyu mwana usatura zvinezvivana azvaona mari aine nezvinhu naizvozvo muchogogana naye ndozvazvakaitwa nemukomana ndakuza kuti kunibewe naindeyani iya musikana kubati mukomana ndemuzviba sakapinga ndada kuti hatiya kubasa kana wapurisa kuti nimbewe naindeyangu ine kubasa hatichauya iye zvezviuna machi february ndopakamira kuya kubasa maidana neirana maidana neisisi uzodana naye saka nawo iwawo mimba ndovasubuda niisivei mombe dzake kupedze naye nokuti atitoona mukana wokubatsira mwana akakuchipa kuchengeta sakakuti mzowani vachiramba kutibvunza ukuda here kuti unoite mudzimai wako achigara kumba kwavo kana kuda kuti utorewe nenaye kumba kwako iyo baaaai zvakataurika zvina basa zvipindure muromo wako iwewe wakuramba uchitenderera panyaya uyo mwana iwoyo atoadhoneji yake ndobatsira ari kumba kwavo saka ubatsira mwendiyani ndokubatsirwa kutotora adhoneji wasewaita mimba uko mwana ndewako asi mwana wachasafa achinge mwana uko uye achirarama nourema pamusoro yasekuru I think ichi ndoda kuti chiite chidzidzo kwatiri tose. Inability hazvireve kuti amai ava vari kurarama nesezvavari havadi varume. Munhu akafanana nani nesu. Uyezve ikurudziro kune vabereki vane vana vanorarama neurema kuti kana kwaita mukana wekuti aite mwana wake, regai aite mwana wake. Kana aita mwana wake zvine advantage, imimi musisipo, anochengetwa nemwana wake. Saka ndinoda kukurudzira mukomana wechidiki kuti iwewe mukomana mukadzi unomuda, asi akutya nyika. Asi kana nyika wazoitya manje, unorohwa neshamu nachangamire. Nokuti unenge wakuita semunhu akatora advantage. Dai iwewe watyoka semwana anga achichengetwa, waramba uchichengetwa kuti uchengetewo mbeu dzako dzaukaita sei dzaukadyara pamwana uyu, uchibatsirwa ndiwe kubatsirwa kuchengeta mwana uyu. Saka dare ndoda kuti tipaongorore, nokuti uyu musikana wose zvaari handichada kuti arambe achipihwa vana nevanhu vakasiyana siyana. Zvaangawana anomuda, imi muchigona kubatsira, chitorai mwana iyeyu, ngatimutorei, ngaavimbike uyu, tomuchengeta. Shamwari, kana uchida kuzoita mumwe mukadzi wechi2 haurambidzwi, asi uyu uchimuchengeta. Kutaura kwangu takanaka. Bada akutenderana nemi amusoni woza awombera kumana rugara kubuya mai mwana wenyu semwana taigara chauda kuti unyitire utsini takamupa mukana ndomatanyarara kubasa achuna chipambe chisingaoni chida kunaidzinoda asi vaigara zvakanaka vasinganetsana akafunyanesana. saka nyaya yezvomunetsa apa ndekuti mimba iripo
ndikabva ndaenda pasabo kutotora nyaya yekuti ona zvaitika pamusha ndibatsirei kubva vamutora mukomana vachimubvunza ona mai vauyu nyaya yari kudzokaita ndeyakati akabva apo saka ini mwana wangu anorada uremu every month anofanira kuenda kuchipatara achinoonekwa anonwa mapirisi aanonwa kana asikwa kuchipatara ndotofanira kuve ndine $700 ndikati sharwa one maramira kuti mwana wangu mukomana yaagolochengeta mwana wangu akachodiwa ndoda kuti achengete chinhu chiri pacho akaisa mudumure mwana wangu kana ida mukadzi wake si mwana wangu ndobatsira kumuchengeta ndaabude pachena ndobati ndokupai mazuva maviri ndoani mari mutande kusingati uye ndati akasika kunonyoresa onekwa kuti akamira sei akutora masengo mana izvozvi iye zvezvi anorima akarima fodya yake nekutengesa taxi yake ndakataona zvatorwa namusoro zvaka zvakanaka saka changa chiripo chandiona kuti mukadzi wemunhu aziviswe kuti ndo basa rachi ravo kuti mukadzi wekuuya vazivawo kuti vakwanisa kuchengeta upi uyu ari kumba kwavo uyu aine mudzimai wake vachichengeta asi ari penzvimbo imwe chete kuti munenge muchiona kuti vaiya ini pamundatadza ndadzoke mati mukomana uyu akanga ari basa achishanda pamaperi mukadzi wake kwandakataura pasabo ndikati baba ndoda kuti mukadzi wemunoya azive kuti ndo zvaaita nokuti vese nemukadzi wake ndakagara zvakadzokere pachandipa kuti ndibvunze azvigone here kuti mukomana uyu adzokere pabasa pake paakanga ari achishanda semashandiro anga aangavese achichengeta mukadzi wake izvi zvavakutoda ana baba vari dzimusha nekuti baba vakashayika kune mukomana tinana baba vanenge vakuti vanozvitendera here nokuona mainye sei tiri kudaro tikuda kuedza kuti uyu achengeteke ende haana kumira ashekuda varumbi sika zvose munhu vakawadisei kuti zvinose kugonire kuti mukomana adzoke pamuti ari mudzimai wake ari mudzimai wake wagara nemwana vanozogadzana sei uyu asingakwanisi kufamba usakwanisi anozobvuma tabva muchitini uyu akanga achishanda semushandi handiti anobva kwaanenge enozva ari kugara ikoko achiuya kubasa semaduties akanga achikuita mazvino ese ati manzwa zvichinzi kana uchinge wataura kuti ndaane nhumbi ini kubasa ndichani zvireva kuti nhumbi yakonzeresa kuti uyu zodai basi nhumbi yanga isina kubuda uyu airamba achiuya kubasa asi unokuda kwenhumbi uyu abva aregedza kuya se pakangotaura uyu paane saka isi nhasi vakuti zvese vanhu vaakuzviziva haisisiri secret yake chachinhu chiri pachena tiri kuti isusu azvigone here kuti uyu arambe achiita basa rake remazuve ese achiwana kuchengeta munhu nokuti zvinenge mamudhonzera padhuze pamutambira mari dzake dzamamuchimuka hamunei nazvo unongoita zvamamuchiita mazuve ese iye ndiye uchiziva kuti mukadzi wangu uyu anovashiyanisa sei vakadzi vake uye zvifika pamusoro pevana vangu uyu mwana wegakuti ane mwana wake chipo zvingamuchiresa chirema chakadaiswa hasi azvoti hasi munhu akafanira nesu saka indiri chimbogamuchirai kuziva kuti mwana wedu ndozvo mogamuchira mukosha wedu achichengeta mukadzi wake achichengeta mhuri yake iri pamwe chete ndo zvandaona zvakazviri pakavaparanisa anoramba atikofuti mwana maita basa rukundoni musabude tikagara pasi inonetsa nyaya yekuti unotsvaga mukomana weroa mukomana wobhatisa futi nemachajeri ataita kudai nyaya yedelegate inobatwa zvakanaka so ndinokumbira musaenda ikumba tokubatsirana kurumidza timboziya ibatwe zvakanaka tipei zvinobatika zvinoita sei zvinofambika zvokunogara nazvo situation irapa inokupusa vanhu vakaita musikanzi wakasi mafungiro angu mwoyo zvinhu zvinoitirwa nevarume vachifungoti chiri but characters like pregnancy ndoti haiditi kuema nhumbi inozongobuda ene kana yabuda inongoratidza unhu wako saka mufana ye unhu wake matouoni mungatokuvanza zvini but mufana yaanotora advantage yevanhu vavo isho kwani aiwa shamu munozomurova zvenyu haangambobudi kama hatimusiyei mufana uyu mati ukuno
senta mutaurira ndakaona zvichingwa nekuti ndakaita dini ndokutanga achichazi ndikabvunza vanye vangatumira ndikati nini usasvipira moreva ndiwe vhidino or next week or next month ende ndida kuziva kuti zvikasazoitika zvavamandipa here vakasauya kuno ndinoonana nani munyaya vakakati iye auya kumba kwangu istireti kuya nani hawasvika musechipiri wehana kuya vana vapanguva ndikataenda kune munyaya musechitatu musechitatu ndopakaziva munyaya achiti no kwati kutarisira kuti tinge kutambiswa bhora risina mweya pane purani yekuzi mukomana agona kugutisa semataura muguta saka nchiitai mudani tende kudari kumusoro pataiwa zvakazotirokundoona kana ndatizembana zvinowanikwa ndizvo hanya kutiza izokunyemba tikara iyi tizongozevezerana hatikupe mutombo wakaoma nekuti kuti uchengete mimba inochengeta munhu wako andizvo murume unomuda asikana mukadzi wanatonomuda hati hongunomuda saka ngatite ndopataona kana kuti tibatanidzwe mwana wawana nomuda wanizvo agone kurarama achengetera munhu wake ameno hatikusi kumanikidzai chichemo chatikuisa kwamuri munoti kudini taurai mwana taurisai nyararai saka ndinokuti iye kana achinge azvipira kuti mine nogona kuziviira kubabasi nokuti ndimuti inini enda ekara kwaita kuti ndine ndinoda mukabasi sokuona kwaunginini mai vantu haukwanise kugara nemai mwana wangu inini ndinochikumiro chokuti utanga kwachakanga ndikuti ndinaye haana chaanokwanisa kuita haana haagone kubika haagone kuti azvicherere mvura awatira mwana wacho isu kana idati sinoita basa ripi iroro kana aine mwana saka ndandine chikumbiro chaariwo iye ndichinzwawo handisi kuendera pamberi vana baba vacho asi iritaura maererano nedambudziko remwana wacho maererano nenyama yake zvinokubvisai mai ndini munoziva mararamire mwana uyu ndinoda ndikumbira hangu kuti zvazvichibvira vana baba vacho vazvo vakazvibvumira iwe shamai mwana sikana togara naye sokuti iye ati anoda chii kati wake saka tochengeta asi chikumbiro chihombe ndechekuti iye ngaazive kuti ndine mudzimai amudzimai wake zvadzo ndine mudzimai mwana uyu anonwa mapirisi anotengerwa mapirisi mwedzi wega $100 saka kuti ndikuti iyewo tinotora mukadzi wangu hapana mumwe munhukadzi angagone kuchengeta mwana usemachengetaaeee pamusoro yamai nyaya yange iri papa ndeyekuti yange sinyaya yekuti ari kutakura mukadzi mwana kuisa pei nyaya yange chikumbiro chakendari chingachitokuti izvi uya murango wake handitika asi mudzorerei pabasa paye paye kana magwisana naye uyo asina kupapei mii naye mafilings arehwa maaziva handiti kuti anenge achitochi murume magwaya achitoatumira murume wako handiti vozwa ndopoindi ndarechisaka yakaidzorera pamuri kuti murume kuti kudii musope murume usho kumanikidzisa kondisheni mwana wenzi unoisi tikupenderai pamberi kuti ndimozamararamiranetea iwe shamari mombe tazvinzwisisa taitikumbira sedai imimi amai mwana wenyu mukwasha munomuziva mararamira ake munazi tanga takuisa sechikumbiro endererai mberi nokuramba muchisapota mwana wedu ari pawheelchair panoda kutengwa mapiritsi chiregai kumirira kuti mukwasha achaunza mari yemapiritsi nenyasha takukumbira kuti ngazvirambe zvichiita sei asi iwewewo mwana wedu mukomana wona jokera wapipopa nhaika
orespondawo kana zvakaoma vanombotiunza $100 vatiziva kuti mumwe mudzimai wako anorarama nemapiritsi. Zvawawanawo zvishoma izvozvo batsirana naambuya vako, kwete kuti ukabva muno ufungidzira kuti wapona. Riwa rinokubonya, hauna kwaunomboenda napo. Vana baba taurai, amai vataura pfungwa dzavo. Imimi vana baba ndimi varidzi vemwana, mati kudii? Pfungwa dzeamai dzavabhuiwa zvinozvazvasisi, asi zvichinosira pamai kuti izvi munhu anoshandira kukuru toya nazvo zvanyaya 3 years. Musona ainyaya yasara vanokomana sunda mombe mbiri turi kuziya zviregedze kuziya ona munhu azviturika joka akasimba zvinoziya izvozvo kudya kunoenda rinini madondi ukuendesa rei isendo kwekweyo iye ndiachatidzoti yakasimba simba anouya achibhadhara paanokuzoti pasara anobhadhara rini handizvozvo ndomutombo wedomboroma kasi hazvipe ufanira kuti akasvikatenderaita zvaanoda amapeni kuti akazikanwa ngaarikofutindira ita zvaanoda nokuti angona kutora advantage ndapedza ndinosaina Ndinobvunza inoiswa ipapa anokudzorera iwe shamani mari tsvatokutoti mari yako ingadari ikomwara kuvapa wazvinzwa netransport yavo yavakuisa kuti anopuwa nemukomana tsvatoko zvanhasangona vasina unaye nemari vatezvarakumarei zvinokutisa zvinokutisa enonosabadisika vanotora maita itoimwe nyaya kana musina maona zvisi kufamba munozorora mazuva anaya maona zvisina kufamba muzvikora